minutes 2 seconds zvokutopedza. Wangu ka ndiwe murorongo kutodaro zvekudaro. Vanhu vese veve vanenge vachitaura zvokutenga veve hapana wangu. Hapana. Kuse. Zviri sei boy here brother? Boy sis. That's it. Sisi muraje. Ndiri boy sei? Boy. Mawanisha. Wasn't panduda kuenda ka kutoda pa ka wig manyamisto. Pandinako kakanda kakatengerwa newangu wewe. Mfeso wangu kukike usitobika nazi. Hausitobika nazo mana ukuchiteki mana ndakutuga. Mukuzvona kuti ndiri kumboruka tete. Vasvika ndichitotanga Ndizvo ndisingadizo. Iwe unogara uchiyo chirukwa every day. Kusana nezviro yapana ukachirukwa. Imwe mhosva here kuti mukadzi wangu anogona kuruka. Hausikudzipa. Izvino haana kana kuisa mvura yekugeza kana kuti ndinoda kugeza ndizoro ndichida kudya apa. Wangu unenge uchingoshandisa mukadzi wangu every time. Every time unonzi mukadzi anozviziva kuti haumude. Unozviziva kuti anonenge uchingoshandiswa. Haakude uyu anenge achinyembera kukura uyu. Anogara achindishedza kumbo kwavo achiti ndiye ndigadzire redio. Anoda kuti ndirore shila. Haatombokude uyu. Uchishandiswa. Anoda kuti inyaya kuti unogona kuruka. Iwewe ka. Nyaya idzi ndakangodzinzwa ndakataura kuti paya pane chinda achita redio yangu yafa paya. Basa rindiri maboyfriends yako nderechi. Kuti bebadza kushandisa mwana wevanhu apa homude. Ndapinda panenge Every time unoona chirukwa chimwe urukwa after every 2 days. Basa remaboyfriends yayo chiyani kudana nemaboyfriends my useless boyfriends yako. Kana nzvadzi yakadai. Avakude. Unotedzera kuti basa uye uone kuti ndadya uku. Ndigoona uchiita basa rekushandiswa uchiruka munhu asina kukwana. Havakude ava vanenge vachinyembera kukuda vada kuti ndirore mumwe munhu.